vakomana vana majairajairosa kuona kuti aiwa vakomana vanonyatso kutokonya vachifuridzira, vakomana vanotaura chokwadi aiwa chinenge kufarisa. Sanapinda mashoko anobuda togwa panapa tichiona kuti aiwa nhau yedhe mafidi dynasty nenhau yedhe 2030 inhau iri kudominata izvezvi, inhau iri kutopisa, inhau ine ropa yekuti vakomana ukada kutambira ipoka aiwa unoparara. Sanapinda mashoko anobuda togwa panapa kuti subscribe or like turn on the bell icon. Panapa tiona kuti majairajairos anoposta this picture ramuri kuona vari vaCommonwealth League vachiita the slogan uye achonyora achiti a Mafidi dynasty slogan, which is threatening death to those who dare to challenge Mnangagwa's quest to remain in power beyond 2028. Hanzi pachigaro chake apamiwe nokuti unochowa. This is a direct message of threat aimed at Chiwenga. Thomas Karubuda chitaura panapa majairajairos achiti aiwa message iyi yekuti aiwa pachigaro chake apamiwe unochowa ingaudzwaniko, ndianiko anga unexpected kati vanhu avari kutarisira kuti anganogara pachigaro ipapo, ndiani ari kutarisirwa nevanhu. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa namajairajairos achiti aiwa it is just a direct message yangodirectwa zvayo aiwa kuna VP vedu vachinzi aiwa yes we know kuti according to a gentleman as agreement yamakataurirana kuti aiwa mumwe anofanira kutonga after mumwe after the first term kana kuti after 2 terms mumwe anofanira kustepa down. Tozviziva izvozvo, asi pachigaro apa pakupisa ngapasamiwa. Toona kuti aiwa panobuda in aspect of betrayal. Toona kuti aiwa kusawirirana kwakaitiwa agreement yavakaita pamwe chete nekubetray the constitution, kuviolata vanhu vakaseta up mastandards, ndo kuri kubudiswa panapa nenhau iyi. Tichiona kuti aiwa VP vanozongosara vangosadhilainiwa zvavo. Chimbotidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like and turn on the bell icon.